Munzwei Takawira Mashumba. Ndinogara kwaMusana. Hatizvizvi ndiri munzvimbo yeHighfield. Saka ndine dambudziko rangu ndinonzwa ndichinzwa izwi mukati mangu. Ndine something zvandinazvo mumwiri mangu saka handizivi kuti chii. Saka ndo zvandakwanisa kubatsirwa nacho. Ndakatora foni ndatengesa ndarasa malaini kuti ndandotengesa neshamwari yangu. Saka ndakabva ndazongoenda kumusha ndakunzwa matrucks anga akundishandisa siri. Wakaba foni kupi iwewe? Vasemirisi. Yaive foni yerudzi? Aite. Wakaiba pai iwe? Pasaibe yadhi. Yadhi yekumba? Yekumba kwa padhuze handizati papawe. Ndomubatsira saka yakabva yadonha. Sana ndangoito zvazvo zvekuti ashungwe kuti ndasina mari. Ndangotorawo foni yangu ndatiza. Ndatengesa zvinhu zvatu. But andri two nemwangu ndatengesa $30. Saka bva ipapo manje ndanangosiyana nazvo. Zvinhu zvanga zvingodzoko I think is this year pakrispanyiya. Iko ndakasitanga kunzwa mazwi mukati memwoyo ndichinzwa kutaura kwevanhu. Saka pandakatanga kupindurawo nemukati ndopandakanzwa achipindura iye muridzwayo foni achitaura kuti anganida malaini angu kwauri. Saka ndandangoziva kuti ari papi chete iwo handisina basa neyo but chinhu ichocho chandichikubhizi. Saka pandakazoti ndakushuva kutaundi ndopaakabva handiti chinhu ichocho chinotoda operation kuti uchibhizwe. Saka ndopandava ndatanga kutsamwa ndikati ndikaiti operation ingoya bhizi zvinhu chako. Saka nanhasi haasati auya. Mazwi auri kunzwa ari kutaura? Tinechitomazwi ekutoti nechitopindirana izwi ranenditonzwa achitotaura mazwi akawandawanda. So chinhu chekutoti vanenge vachitotaura vachitokomuniketa neni vanhu vakatowanda. Uri kuti iwe ari kuuya achitaura iye kuti ari kutaura nemazwi ai ndikuda malines angu? Aiwa akatotaura zvemalaini kudhara. Apa tinechitotaura ainge achitotaurawo nyaya achitonakirwa nezvanini chitamba basa chichi. Saka zvinhu zvekutoti dzinonguva ndogona kutadza mupindura. Saka anogona kungondibata kana papatch in part but hatore nguva sitereki but zvinhu zvekuti ine ndajaira patiro ndinazongoignore like kuomesa pahuro kana kupedza simba kana kungoita confusion mubrain dzako. Ndogona kuiwana but iye chinhu chaachiri mukati mangu chimanje ari kuti hachikwanisi kuisa. Chinhu chaakakuisa? Chinogona kudzimwa. But iye kudzima kwacho manje haachada kudzima kwacho. Izwi iri rakapera kudhara but inyaya yekuti izvozvi anenge achitotaura inyaya dzatinotaura but dzimwe nguva anenge ashaudha kana achitishaudha kana kuita sei kundishaudha shaudha zvazvo. Saka zvinhu zvekuti zvinogona kundigova dzimwe nguva. Saka iwapa uda kubatsirwa? Izwi zvinhu izvozvo tizive kuti chii bhikozi vamwe ndikuvabvunza vari kuti chii. Saka chipi yacho ndandiyazvizva kuti chipi chii. Unoita basa rei shamwari yangu? Ndiri. Saka uri kusenza sei manje uchiti uri kusenza uku mazwi kune mazwi ari kuuya kwauri? Zvinhu zvekuti ndangozvijairawo ngoti handingozviitawo but zvinhu zvekuti hazvisi kukanganisa hazvo basi? Hazvitondikanganisa because dzimwe nguva handikwanisi kufunga chaizvo chaizvo. Dzimwe nguva ndinototi zvandafunga zvese zvekuzivikanwa nevanhu vese. Mazuva ano kune dambudziko ririko rekuti vechidiki munombotora zvinodhaka zvakaita semutoriro, mbanje nezvimwe zvakasiyana. Iwo wakambotora mutoriro here? Hai ndakambotora but ndakausiya. Wakaita nguva yakadii uchitora mutoriro? Ndambotora nguva yakareba sikuru. Zvingaita zvigore ripi pawaitora mutoriro? Zvelast year but ndambotora nguva yakareba sikuru. Ko mbanje? Mbanje ndakatora kudhara but ndakazviregera. Hatitii kune vanoda kukubatsira. Vangakubate panhamba dzinoti kudii? 0777 994 049. Ati kuvabereki vari kupi? Kuvamwe wakaberekwa navo mumwe chete vari kupi? Vana ari kwaMusana ari kukumazuve vana ari kuChitungwiza. Vanhu vanobatsirana newe here mudambudziko rakatasana rei? Vandibhilivhi zvanichitaura.